ndakamirira kuti baba vanofarini ndirione kurara pamubhedha ndipuwe mubhedha wenhaka. Saka ngatitauriranei nekuti ndizoona kuti maitiendai penyu, ini ndosara ndiri mwana mudiki ndogoverwa nhaka yaamai nababa zvavakashanda zvakoshanda rini. Saka handei tinokurudzira vana vedu kunorejesta kuvhota. Ina nakudzai kuti vhoterai ani, asi iwe wega uri mubhodzi hakuna kutyisidzirwa. Hapana munhu anokuona kuti wavhotera papi. Vana amai ngatigadzirisei nyika yedu tega zviri kutaurwa. How many years tichiti tiri kugadzirisa nyika pasina chiri kumuka. Handei tinogadzirisa nyika yedu tega. Mwana aone kuuya nepayslip, mwana wangu aone kunditengera tenesi. Ndiri kushuwa kutengerwa tenesi nemwana wandakabara 9 months. Ari kutadza nokuti haana basa. Handei tinovhotera kuti mabasa amuke munyika. Saka ndinosiyira chitsvambe kuti vabereki ngatiudzei vana vedu mudzimba umu kuti ngatinovhota neungwaru. Shuga iri kurimwa patirangu hatisi kuitenga. Mabhazi kuenda pangundu ari kudhura. Handei muzvipatara tabai vana mai tisu tine nhamo yekundozvara tisina pedi. Hanzi uya nepedi kuchipatara. Ndinoriwa bedhi. Hanzi uya bereza kuchipatara. Kangana ndoponera murodhi nekushayiwa mari yekuti ndihaye nekutenga zvese zvinodiwa. Saka handei neungwaru tinoona kuti toitei. Zvakare ndisati ndabva pano ndinokumbira kumhuri yemuno kuti tauya sematriple-C atumwa naadvocate Nelson Chamisa. Hatizodiwo kunzwa kuti maishumba vari kushungurudzwa nokuti tabva pano. Tinokukumbirai ndatenda hangu musare nerugare namaishumba. Ngati farei navo zvakanaka kwete kuvavhundutsira nokuti hapana anoonekwa paavhotera vana baba nana mai. Musatyisidzirwa.